Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Ndine mamessages andadzoka ndakakubatirai that I am going to play for you. Zvekare pane rimwe drama series ratichange tichizouploada pano paZim Secrets and Confessions, tichizamawo kuti tinge tichisimudzirawo our very own local artists. So tinenge tichizokumbira kuti munge muchivasupportawo so that they can rise higher and higher. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hadi kumana ndokumbira kuti muzochinja voice rangu kana maposta nyaya yangu. Ndine nyaya yangu mukomanashi. Nyaya yangu yakamira yakadai, ndine hama yamai vangu, mwana wanzvadzi yamai vavo. Amai murume, asi kana vachionana namai vangu vanoitana ndimai nemwana. Kwandiri ndiye ndivati sekuru. Saka nasekuru vangu tanga tiri close zisingaiti, taiwirirana zvakanyanya. Saka pakaita tawirirana zvekuti taiudzana nyaya, ndaitovaudzawo nyaya dzinondishungurudza muupenyu. Ivo vachindiudzawo, ndichivagadzirisawo, ndichivaonesawo ndozvataiita, tichingorarama life, tichingoenda takadaro. Saka zvakazoitika ndizvekuda inini handina uzivawo kuti munhu uyu sekuru vangu ava vanondichiva kana kuti vanoeka kundichiva. Ndakatozozviona hangu pane zvakazoitika. Saka sekuru vangu ava inini ndinoita zvekutengesa. Saka mwezi wavakanditi amusaya ndibikirewo hove, ndichapfura ndichitase ndichitora. Ndobva ndatobika fishi iya. Sori yenyu kumanashi ndigona kunyatsotsanangura asi ndichazama nepandogona napo. Ndabika fishi, sekuru vangu vakapfuura vachiuya, vakauya vachibva kutonditi ndauya ndipe fishi yangu. Pandatoita zviya ndavapa fishi, ndakatovaperekedza kumotokwa mba kutonditi ndisati ndavaperekedza vakatongonditi handei kwandiri kuenda, todzoka ndichikusiya because pavaienda hakusikuri nepana apa pandinogara, ungokwira taxi 1. So wanga wausiku. Saka inini handina chandaifungira chakaipa pavari nekuti ndaivatrust. Saka takakwira mota, ndakaenda navo nemota yavo kubasa kwavo, vachibva vanosiya zvinhu zvavaida kusiya ikoko. Vasiya zvinhu zvavaida kusiya ikoko, ndopa vakadzoka tobva tonditi inini handisi kuziva kuti ndichaendeswa kupi, bandaifungoti pamwe tichadzokera kupi kudhuze nekoko kwaunogara, ndopfuura ndichikusiya. Saka takutorara pano. Ndikati takutorara pano zvikubuda here, mva kutoti ndizvo zvatoitika, tongorara muzaya tichiimba. Tatongoti handinambofungira zvakashata kutora chokwadi. Takatorara. Sekuru vangu vaivaye mukomanashi katanu. Sekuru vangu chipo chekuti vakandirepa bhosi ndakarara navo zvisina kuwirirana mukati. Ende pavakarara neni pachoipapo ungoti pavakapedzarara neni ndichingoita kunge semunhu avhara maziso dai, ndakaona vhisheni yekudeuka kweropa mukomanashi nanhasi. Vhisheni iyo inondinetsa, chero ivo handambovaudza kuti pane zvandaona. In fact mukukura kwangu mukomanashi ndinirota zvimwe zvinhu zvinoitika, kana even kutoona dzimwe ngondicho ndinotoita kunge ndakarara, so ndotoona kuti pane zviri kuitika. Saka ndakangoona kudeuka kweropa, handabva ndangozviignora mukomanashi, handimboziva kuti zvinorevei. Idzope ndotongokumbira kuti kana mine vanogona kududzira vagondidudzirawo, kana sekuru tembo handizivi. Saka mukomanashi pakaitika makuna sekuru vangu vakandirepa. Vandirepa kudaro, after that chakanyanyondirwadza ndechekuti ndakaona kuti sekuru vangu munhu aida kundishandisa, anga ari after kundishandisa. Ndozvandakaona pavari ipapo. Saka ndakavabvunza kuti ko imimi zvamaita izvi mazviitirei? Zvanzi nokuti nguva yacho aitoziva kuti ndiri munhu akangozvigarira, handina boyfriend, handina zvinhu zvotongondishungurudzawo zvemarelationship. Saka vaitongozviziva kuti handina chandinacho. Saka vakatora advantage mukomanashi.
Saka vadaro ndopavakanditi zvoni iwewe tsvaga mukomana kana even ukaita boyfriend yako unotsvaga boyfriend yako, asi inini ndinopota ndichitouya ndichirara newe nekuti ndokuda. Ndikati mukopota ndichirara neni chirudzi because inini muri seguru plus neni ndine boyfriend yangu, hamisi kuona kuti chachihure zvikanzike handina basa nazvo, ndotouya ndichirara newe. Mukomana ndakaona kuti sekuru vangu vanga varipo pakuda kundishandisa, vanga varipo pakuda kungondiita munhu wavo. Saka zvinhu zvinondirwadza nanhasi kuti ndikavafunga chero even vakandifonera dzimwe nguva ndototadza kubata foni yavo nekuti izvoni nekufamba kwenguva tine zvimwe zvinhu zvandikatozoona pavari, ndikatodzidza ndikatoti saka baba handisi kuti vaifanira kundida kana kuti vaifanira kundichengeta, asi matauriro avo kana kuti taifanira kudanana, asi matauriro avo akandiratidza kuti munhu aripo pakuda kundishandisa, nekuziva kuti handina kwandinoman'ara, nekuziva kuti handina wandinotaurira nyaya iyi. Shokwadi mukomana chindombofunga kuti gai ndizviudze munin'ina wangu, munhu anoziva nyaya yeshamwari yangu ndakamuudza, asi kuti ndinombofunga kuti gai ndimboudza kana mumwe munhu weukama, ndiudze kana munin'ina wangu, ndozoona futi kuti zvinyatsondiitira zvakanaka, zvinondiremera. Nyaya inogara ichindishungurudza zuva nezuva mukomana, chero relationship yangu nasekuru vangu vavo yakanga iri pakati pedu, ndikabva ndatoibreaka mukomana ndikaanda ngoti zviri nani ndizviraramire pane kurarama nchitiwo ndine hama yachona inenge ichitongokufungirawo zvainenge ichitokufungirawo. Saka mukomana ndonyaya yangu iyi. Mondiposterawo mukomana ndambotiona sirega izvimbobuda mwoyo mangu, ndane mazuva ndichitozvifunga kuti Mwari, saka ndozvamakandisikira ko ndane mazuva ndichitongozvitongesa pamusoro penyaya iyoyi. Saka ndati hangu nhasi gai ndimboibudisa ndiite sekureurura kwamuri mukomana, mondichinjawo izwi rangu, ndapota hangu. Vedarendo yanga iri message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Ale mukomana she makadii. Ndiri mukomana ne 29 years. Ndakaroora 2017. Saka ndisati ndaroora ndichitanga kufambidzana nemusikana. Ndakatanga kufambidzana nemwe musikana asati ndaroora. Saka nhengo yangu ndaingoti pandoda kusangana nemusikana wangu, nhengo yangu yairamba kumuka, kutoita kunge pasina chinhu, kutoramba chaiko. Asi ndaiti panguva dzeusiku ndakarara, dzimwe nguva ndairota ndichisangana nevanhu vechikadzi. Ndokwana kusangana nemunhu andoziva, dzimwe nguva ndosangana nemunhu asingazivi. Zvinhu zvangogara zvichiitika. Ndakadanana maybe vasikana vasvika kuma8 but yaingova same problem. Saka ndakambozama kumbofamba kumaprofita kunana madzibaba ndichimbopiwa muteuro but hapana chaichinja. Tikambozamawo kuna mushonga iyi, hapana chaichinja. But kana ndiri one, nhengo yangu inenge iri right chaiko chaiko. Saka zvino ndambozama kufamba but ndongopiwa munamato mushonga nomodzinwa, but izvo zvinochinja kana ndiri one ndisina munhu wechikadzi. Pandoti ndadasangana nemunhu wechikadzi, same problem, haitomboshande nhengo yangu, inoita kunge pasitorina chinhu. Saka ndakazoroora hangu 2017 ndikazoita vana 2, but ivo vana vacho 2 ava zvaitoita zvokutojuma chaiko, kutoita kutozama kutofosa kuti itomira. Nhengo yacho yaiva netime yekuti inomboitawo zviri nani, paripo panambobatsirwawo nevamwe madzibaba vakambotibatsira zvikaita kunge zvamboita nani. Saka zvinhu zvacho tingangoti on off, zvinomboita nani zvombodzokera futi.
Saka even maimfana vangu vaiti vari kurota munhu wechidzimai achivhura dhiwa achiti hai ibva pamurume wangu. Saka ndichaziva kuti zvinhu izvi kana kuti ndafungidzira kuti pamwe ndakaganyirwa ndiri mudiki here handitomboziva, nekuti nangu handavhura sangana nemunhu wechidzimai kunze kwamadhamu vangu vandakazoroora ndovandakazotanga sangana navo, but zvaingoita izvo zvangojuma zvangoti inongomira zvima 2 seconds zvokuti ndikangoita ndongosiya chero mukadzi ari panzara, zvokuti namadhamu angu ndaangoti atomboda kutosiyana kuti shamwari kuti tirarame situation yakadaika tingori tose hameno kuti zvinoita here, but iye angoti ngatingoshingirira tizame kufamba, but still hapana chiri kuchinja nekuti zvinhu zvacho zvine nguva. Saka hameno kuti kana mune vamunoziva vanogona kubatsira, nokuti kune kumwe kwandakambofamba kune vamwe madzimai but vaindiprofita achiti hanzi pane mhepo iri Pandiri here, pana Mbuya uri Pandiri, ndo zvavaitaura pana Mbuya uri Pandiri. Athingi mhepo iye inonditevera panongoda kusangana nemudzimai kuti izvo ndakuda kusangana nemudzimai, iyo mhepo iye inobva yaita seyobva yauya yatange yatodhonza something Pandiri, yatodhonza mafeeling anenge ari Pandiri, inotoadhonza, but nguva yekuti ndinenge ndiri ndawane mai nhengo yangu inotoshanda, ndotoona kuti ndine mafeeling ekuda mudzimai. Saka handikuziva kuti ndingaite sei nekuti imba yangu inopedzisira yatoparara. Saka ndichakumbira kana kuti vanoziva vanobatsira mondisenderawo namba dzavo kune vanobatsira, pamwe ndingabatsirikana nekuti imba yangu ingatoparara, nekuti hazvizonakidza kuti ndogara nemudzimaiwo mudzimai ari panzara hazvizoitawo, nekuti panozopedzisira kubuda panze handimoona, nekuti ini ndogara kubasa. Saka kumba kune ndichienda Friday ndodzoka kubasa nemande, saka kumba kwacho hapana chinhu chiri kufamba. Saka tokumbirawo rubatsiro kana kune vanogonawo vanoziva vanogona kunyazobatsira zvinhu zvonaka. Mari inotsvagwa, mari tobhadhara hedu kana zvinhu zvacho zvaita, ndaona kuti voshuwa yezvinochi zvinhu zvaita, mari haisi problem, totsvaga mari tobhadhara. Saka ndichatokumbirawo umbondifunzira kune vanobatsira. Maita basa mukomanasha, ndichangoteerera pamakomenti ndinzoti vanhu vari kuti chii pamwe ndingawana rubatsiro, nekuti vana vandakatoita ndakatoti zvokutotamburira chaiko, nekuti kune mumwe atombondiprofita futi achiti ndaona kutoroora kwanetsa, ndatoona zvevana uchagona kunetsa kuti uite vana, but nongotendwa Mwari hangu kuti ndakaona mukadzi anonzwisisa problem yangu, and ndotendawo Mwari kuti vana vandinavo ava ndakakwanisa kuita vana, but ngotendwa Mwari nekuti vana vacho kuita iko ndaitoita zvokutotamburira kuti nhengo yacho izama kumira, but chero yakamira but inenge isina kusimba, zvekutoti panotenge pane chinhu chekutodhonza nhengo yangu poita kunge ndikutosana sina nhengo, but nhengo ndinayo, but kanobva kaita kadiki. Asi ndambofunga kuti ndizame kutsvaga chero maherbs vanoita zvekukudza nhengo vai, timboona kuti zvinoita here. Kama mune namba dzavo munogona ndisendera timbotrya ndione kuti pamwe zvingaite, nekuti pamwe nyaya yekuti nhengo yangu diki pamwe ngosaka ichiita isinganyatsomira zvakanaka. Hameno mombondisamirawo pamwe ndingakwanisa kuwana rubatsiro. Maita basa hangu manashi, tinotenda. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu. Kana kuri kunzi munewo kwamunoziva kwekuti vanokwanisa kuti vange vachienda kuti vawane rubatsiro, please ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera idzidziso yandatumidzirwa naSamaita. Ndauya kuzobata kune vanhu vane mweya inoteerera rudzi, kana kuti magenerational cases. Mamuka sei vazukuru, mamuka sei vanasekuru, mamuka sei maumbarume, mamuka sei mukomanashi. Ndinovimba kuti vanhu vese vatiri kufamba navo muchirongo chino vatano
ende vari kuitirwa zvakanaka, vari kuchengetwa. Vamwe vazukuru tiri kuvaona vari kutaura tiri kukomborerwa, asi kana zvisati zvaita kusaidi kwako, usaure mwoyo, ngoramba wakabatirira. Tinovimba kuti hauzotadza kusangana nezvako zvichaita kuti uyambuke zvichikuitira. Rega ndidzokere panhau yanhasi. Tiri kutaura nyaya yemagenerational cases, kana kuti mweya inoteera rudzi. Sezvatakambodzidzisana kumashure kuti hapana chakaipa mudzinza rako, dzinza rako harina kuipa, asi mweya iyoyo yakaitwa nevamwe vanga vakachenjeresa, vachireketwa uye vavengi vanorwa nedzinza rako, ndo mweya inoipa. Saka kana maakuadhiresa, wedha muri kuchechi, muri kuchivanhu, musadzinge dzinza, dzingai mweya unoteera dzinza. Because dzinza is just a form yekwawakabva iwewe, kana kuti genealogy. Ndati ndipa jekese ipapo, because vamwe iko zvino nekuda kwemachechi vakaparidzirwa muchidimbu, vakafungira kuti dzinza racho ndo rakatoipa. Kwete, dzinza ndo fomu yaunobva. Takaenda kuchechi, muimbi anototi kana wakafa unodzokera kune hama dzako, kudzinza racho raunga uri kutuka, kusvikira kutongwa kuchizouya. Nekuchivanhu zvekare vanorangarira madzinza hedu, because ndo fomu, ndo kunobva zvese zvedu, kuti gone kudambura ropa. Right, rega ndichitaura nyaya naurwa yanhasi. Iwewe une mweya unoziva inokuteera yemurudzi mako, ndiwo ungaizive. Vamwe varorwe, vamwe mabasa anonetsa, vamwe zvakawanda zvinoitika mukurarama, chaona kuti tete vakachiita, ninga akachiita, chabatawo inini, pamwe chichabata futi mwana wangu. Saka tiraumbo tiganhure zvinhu zvakadaro, tione kuti vana vaitirwe zvakanaka here. Ndinoda kuti mutsvage shinda tsvuku, kana kuti shinda yeredhi, dziya dzinorukiswa majuzi chaiwo, dziya dzitaziva kuti huu. Kana watsvaga iyoyo, unodimbura pisi ingakwane chiuno chako, ungapime chiuno chako nepisi iyoyo. Kana uchinge wapedza, otanga kusunga mafundo. Ndoda kuti mafundo aya asvike 7. Number 7 inoreva kuti perfection, kupera kwechimwe chikamu. Perfection, unenge wapefekta makwara ako, ndo zvinoreva number 7. Saka uchasunga pfundo 1, ndiwo uri kuziva matambudziko ako, ndiwo uri kuziva zvinokunetsa, uchitaura dambudziko rako rimwe nerimwe, uchisunga mafundo kusvika wasvika pafundo number 7. Kana wasvika panumber 7, chauchaita uchatora shinda dziya obata pfundo nefundo, uchidzipeta zvekuti kana inoita kaipi kadiki, asi pfundo nefundo uchidzipeta dzokwana ka7. Kana zvichinge zvadaro, uchadzibatanidza wakunosunga pfundo number 8. Pauri unosunga pfundo number 8, papo ndipo wakuchitaura nekutuka vaye vanokuteeredza upenyu hwako, vachiongorora, vachirwa newe, vachidii kuti munhu asabudirire. Ndipo wakuvatuka ipapo, uchivarambidza, uchivabvisa padyo newe, uchivabvisa padyo nemhuri yako, uchivabvisa mune zvese zvaunobata, uye uchivafuratidza, uchivaudza kuti vasakuteere, kuti uitirwe zvakanaka. Kana uchinge wapedza kudaro, osunga ngaikwane wrist, ndipo kana kuti ngati mupimo ungakwana chianza chako chekuruboshwe kana kuti chekuleft, osunga. Ndo number 8 ndiyo uri kusunga iyoyo, wakusunga uchidzibatanidza dzese, dzobva dzaita kechi 8 kawasunga. Ogara nayo wrist yako chinhambwe chingangoita kana kuti hour wakasunga hako wrist yako ku left kwako. Ipapo unenge uchitaurawo, kana uri munamato uchitaurawo nekutenda kuti ndiri kutenda kuti ndaganhurirwa kuteera
mweya yese iri kurundi inoteera rudzi zvakafanana mweya ngozi, mweya chi, mweya zvakati nekuti uchaona kuti ngozi ichanosarudza pauri. Vamwe votoita mariwo asi ngozi kwese kwangwani ngonzi mushamenyi une ngozi uriwo wakabatwa. Hatina kuti ngozi kana ichinge yariparwa inoripwa, nangoti nditaure ipapo musazozvifurira, inoripwa. Asi tirakuedza kudzidzisana kuti mari yacho hausati wana yekuripa. Vamwe vari kuitirwa iwe wega ndiwe usiri kuitirwa. Pauri kunofamba ndiwe wega uri kuzvibatwa. Vamwe havasi kutofamba nekuti zvakavaita sei, zvakavanakira, ende vamwe vacho hauzivi kuti vari kurarama sei. Saka zviri kumbonyikidza iwewe. Saka tati umboitirwawo zvakanaka, ubudirire, uwane zvinhu zvako zvese. Ndinotenda kana uchinge wapedza woisunungura zvako, dzimwe dzenguva ungamboichengeta fore wayo. Otiudza wopedza unenge warota, tokuudza kuti woirasa kamurasiro kapi. Vedare ndo dzidziso yandakatumidzirwa naSamaita, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.